Nasindi natakunda njanji, natawanda chenjelani. Atakunda born and raised in Harare Mbari, and Tawanda born and raised Chinoi Mpata Station. Avakumana vakamboenda Cup Clash 2024, amuna August, 31 August. But avanokwanisa kusangana. Awata things Pondo. Aiwa things kwanso. Pondo ndiwe takunda kapai. Ndini paya. Zvakamira sei chimbotangane kundudza makala tu aya. Makala. Zviriku ndakakuona futi ku Cup Clash ndowangu kangorova zviri kufamba sei? Aiwa makala angu ya posi 2 ka plus rangu Pondo kari nakuwanda ka. Satifamba tiri 2-2. Okay, dauti mbondipa Cup Clash review update yako. Ndikuzito wakabudira mu semi final. Yes sir. Wakadzidze, wakafila sei? Aiwa ku Cup Clash ndakadzidza moyo wevanhu nezvinoda vanhu. Pamwe pachona ukaita zvinhu zvakadhakwa unopiwa mugano. Saka aiwa totenda nekubudira musemi. Next time ndopinda final. Next time unopinda final. Posi ndakuita ma corrections. Inyaya dzakanaka idzodzo Tawanda kana kuti T Shooter representing Mash West Mash Best. What are things baba? Yeah man, muiraze. Ndiribo inini ndinakuona ziyo kuti zvakafamba sei. Wangori kwero Cup Clash? Cup Clash takatodira zvekutodaro. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti takasvika tichirova manzi yedu andiyo. But then munoona mukomana tekanopiwa 3 seconds. Yeah. Apa uri munhu wekuti wakatombopinda naye munhu wacho akunzekana pama freestyle anopisa akaita sakona ngala ndi. Wambopinda na kona ngale. Anambopinda na kona ngale. Then tabva tazobva tazoenda Cup Clash. But then Cup Clash takasvika isusu vamwewo itori first time yangu yekuenda Cup Clash ani. Then ndikuda kuti vanhu vandizivewo andika. Then ndopiwa 3 seconds. Doesn't make sense. Saka urutaura kuti nguwa yakakulimita. Yatonlimita because ndaifanira kuratidza talent rangu zvakanatsonaka. Pasina kana kutomboita kana scratch kana chii. But vanhu vangatori nevanhu vavo vangagara vangoitawo maize. Pondo. Ndikuziva kuti iwa unokusangana na Jasoft kana Libo kana kona ngale. Aiwa. But nezvandiri kuona zvichiitika muma streets eMbari umo. Yes sir. I-challenge here kwauri kana kuti small. Pana Jasoft Libo na kona ngale beside Jasoft. Ndibvise Jasoft. Beside Jasoft. Ndiye mombe. Aiwa mudiki. Andisine Jasoft unokwachura. Jasoft mudiki hapana ngambeta zvemabhuku. Zvemangoma izvi zvinoda vane uturu. Vakuru mabhuru bosi ana Jasoft angabve papa vakwana. Akwa vatua. Ana Libo zviri naniwo varutera matsimba se vanhu vagarisa mu industry 15 years ndichiimba. Hapana vedu ana Libo hapana nanakona ngala vakutera matsimba but inoyongoti nguva nemukane ukasika kurira chete ndo inosiyana. But aiwa kana takuya atisoma. Una makore mangani Pondo utero tune 15 years iri mu industry? Makore ndinawo angu andinawo. Saka ne age yako inake ni imagine koze ndikuona una ndebvu. Saka ne makore andikuziva tana kuanda koza una ndebvu. No imagination yangu. Ndiana anokuinspire kuti ungori kuita zvemangoma. Vanhu vavo ma best kwandiri vanhu 2 chete. One first I respect Mkoma Kina Mr. Mbare. Second I respect Nati O. Ndo vanhu vakandispire music and ndo vanhu vari kutoti mfano wangu ramba wakashinga ende usabvuma ukundwa kumangoma. Chero chizoti wakundwa itoti unokundwa bosi mangoma asi aufaro kundikana. Aufaro kundikana. Yes sir. Ko T Shooter. I can imagine ndiwana muri same age because zvirevu zvenyu zviri kundiudza something. Anokuinspire kumangoma ndiana? Muona kumangoma koko. Mabandit secular. Nenye tanonzi Tawanda. Beside kudaro. Muona mukomana uyo ka. Anatomira bhupa atori papai. Ane chimwe chipatani chisina kana vamwe vanhu. Ende chochoredzera madinga. Maona. Sekalazi aiwa mumwe ndiani ko. Kabhidha kama. Aiwa baba vanoziya zvavanoita. Vanhu vavo ka. Ndinovafarira zvekutodaro zvekutoti level rangu ka datozosvika ikoko kana kutozodarika. Yeah, alright, nyaya yedu yakanyanyisa kutikoshera zvamanje karega ngoti one last question tobva tapinda ponyi kuratidzana masimba kwazi Harare versus Mash West maiziva. Pondo iwo ndotanga noda kuti mondudza ma problems awakasangana nawo Cup Clash kana uri kusangana nawo mu music industry tisingataura nezve Cup Clash. Mu music industry chandikatoda ka
ndochimira masponsor nemapromota ndochandikatoti ichallenge kwandiri nevanodressawo chichi ndoda kudresswa semunhu ane 15 years ari muindustry ka asisiri munhu wongo weimwe asi munhu wepondo sister rangu aiwa ndochandokuchemera masponsor nemapromota plus maproducer anga asaganze because ukaganzira isusu tinokuitisa mberi nemari hapana zvaunoita mulife. Uri kusangana nemaproducer ari kukuganzira here Pondo? Variko hopo maproducer vanoganza but tichaita kuti vazopanza. Chichakamboitika? Chamboitika chekuti unotaura kuti Njondakadzi nene maproducer asi kunobata zvakanaka because as far as kuuya kwawaita kunoko ndikuzoita wanga wakasimbiswa nesurveillance sound. Surveillance sounds ma1 ndega ndigoni aiwa magetsi ayo respect svikiro guru aiwa maproducer mazhinji anoganza but ukaganza unosangana neni boss unenge wakuzviwanza chaita kuti upanza maisiya boss nini nditori chigrenade chiri ahead chibad maisiya chimadmad chekuti achita kune skadi maskati yes ndo zvandiri nini ko T Shooter. Paunotaura kuti machallenges auri kusangana semunhu ari kuMashwest auri kusangana mumusic industry aunoti even kucup clash ndo mamwe machallenges akanditaza kuti ndinge ndiri ahead anenge zviro zvekucup clash uko aiwa nhau dzema3 seconds gedzi nandotombodzifarire because ndetofanira kupuwa nguva yangu and by then aiwa masponsor nevanhu nondi aiwa vanhu vavo ndovandonyanya kuda because ndoti music dzibaye mberi kana muine financial support. Yes, saka takupinda zvedu pangoma. T Shooter ndiwo wakahosta saka ndiwo unotanga kupinda pangoma nekuti mukomana abva kuHarare kuya kuzopinda apa Chinoi waiziya. Okay. Yeah. Shooter Jusa the mentor andipere andititotomoka malines ndodiwane zvidhaka semapines mamero matsaga ndinoshandisira science DJ isaridhimu vafile masounds vanonditi ndapera novari kutozvinyapera level rekugona ndakapora svika kwangu vodedera kuti ndiri mutaura vachabvuma handisi why but ndaukumwa saka ndikati minan body like Pablo me finish you with 13 combo minan bad don't deal with a bombo ngoma dzangu dzazova kwanyasa sajobo. Yesaya ndoda tanga ndarumbidza Mwari pandosvika ndoda kurumbidza Mwari atingotange nekuita tozvimbira pauro segoita mezi ndimborumbidza Mwari. Pondo again arwa silent music big Njondakadzi kuna Mwari asimutadzi ndiye murezi owa listen that and again Mwari watinonamata mufunge tomukudza Satani hapana chaanokuudza kungokunyengedza obva akunyudza pasina chinguva akutopururudza Mwari watinonamata mufunge tomukudza Satani hapana chaanokuudza kungokunyengedza obva akunyudza pasina chinguva akutopururudza vanozokupinga vakabata zvitsinga tani votoronga usiku vokuvinga voya kuzokurwisa iwe pasi vokuwisa chavasingade kunzwa kuti wadadisa minamato yedu inovamhanyisa Ishe Jesu Kristu vachitisimbisa vangwana njonda musazotinyadzisa vari kuita zvisatani vese tichapisa Mwari watinonamata mufunge tomukudza Satani hapana chaanokuudza kungokunyengedza obva akunyudza pasina chinguva akutopururudza. Inzwa anomakoma mahombe chimani tit for tat ndichitsvaga mani vachakabvo kwandiri demaskelatoni muri vana kwandiri saka ndiraingoni demano clack make a one drop demano clack rova bend up demano clack ndopisa bando parikopisa ndakaita gluko hard man mina go by them me long time mina play with them free name mina link with them minofigeta futi na umpamde magoma tikupadzura kunge uku maje toita mbiri satuku todiwa nevakuru nevadi kunge chibuku vana vechikoro ngavaverenge mabhuku saka ndikati inini ndati ndopinda muresi izvezvi ndati ndakapfeka vhesi asi handina kupfeka chikabhobhuzi ndini wani zvangu anotogwana ndapinda ndakarora suje green honge sauro uyo wandakilashaka naye ndipauro haana kana gauro anowanza mutauro mutorere maiki mumupe chirauro apa ndegreen redhiwa ndiona pagedhi ngoma dzangu dziri bhadhi ndokusiya uri T Shooter inzwa manje okay
ndiri mudenga kuita kunge Jordani ngori woyo ndichibuda mashani kill them bury them like Aladini kugengwe mli kunge chiguruguru machine bombo clad luminati kuloka zino kutaunge lock it mukuda kopinda saka knock it force it but you can never break it iwe organ Pondo again silent music Pondo again listen to this wewe kuna Pondo pete kuna poto auna kwekuzvimangara takurova bhutswa dona futi pasi patara waparara woyenda kuhosipatara manya nematichiona uyu azviitira ogomera kana uchida tokuwedzera kutuka Pondo gomba rako futi wazvicherera tofushira saka usade kundidherera muri vakadzimi tinobvisawo mandara. Platinum Vibes podcast zviri kuitika iyi clash Harare versus Mash West. Tiri kuenderera mberi nawo mangoma. You know what to do mu comment section. Kuti njonjolaka panyaya dzemangoma Harare iri kupisa Pondo kana kuti iMash West T Shooter. Haya pari kupisa panapa. Ana utakupinda second rhythm. Angoma ndiyo 8 lines takaenda kupasana nekupasana. Heba kupa Shooter chinga manje okay kutiva kuru kwandiri I don't fear that 1 2 3 did you hear that pari kupisa pachimbodira vati usatambe navo maluminati them are no trespass them are no sailors them are no Julius makamecha badness them are no trespass them are no sailors them are no Julius makamecha badness uyu ndiye anonzi T Shooter akadzina kona ngale atone future semufushwa dakuda kumbofusha future yaunayo ndekutengesa mubhucha listen dad ngopfeka nova white dakutofambira mudenga unge kite ndinoimba kangoma futi overnight handina wandokwata pati nongotanga fight 1 2 kana kuti Pondo inini ndovada kana iri sondo ende inini ndati ndiri hondo kondo matsaga vaye vakaonda unge Pondo saka ndati kuti wakutariswa Pondo iwe mufana nchakukanda mudondo kana usingarwadziwe chindi pakasando nekutoti paponde ngetati masebhoroma ndapaka sando moziva kuti pana Pondo toro vati tendo toro vakanindo ende parakupisa vatodedzana tindo pana vadoziva kuti paisa kalindo asangana kuti tawanda natakunda mangoma aya tiri kushinda seshinda apana kuti ziva yatongova bishinga nekuti takutopinda ngoma isu takutoshinga naona de ati dhibheka Njondakadzi kuna Mwari ndiye futi kamuridzi iwai ndiye kamufudzi kuna Mwari kuti asimutadzi ndikati tarisa pana silence uyu anodedzera futi ambulance no stress atisi kuda violence ari kutongopisa okay. Listen, when me kick up, dash up the dashboard. When me escort, is in my earphone D. Kutoka unge earphone C. If you brush so pain never bout Jenna. One did one bagger, bad minded and pate mataga. Pavaka paisa vaka chorampoka. And the government is all very mamusaka saka kill mina vendetta clan. Chavesa da put the ita number 1. Zakana kavesa dan the pekengo 1. But in the kasobuda niri number 1. musaite zvichitai sembambaira izotakutobuda UK apana kuti ziva tatofamba long journey muvhiya tezhinji tiri kutemwa nema10 alisten that one ndinenge nditori 2 K3 you can stick like a glue kukudrowa pamiri kuitonge tatu ndokuzedzura ndikakuzadza kafluke K4 inifuta ndisido 4 madinga matsaga ndinongorova mango 4 sematofiti nenge takutorova madho 4 K5 you cannot that saka ndikati K5 kucheka mangomonge knife paten pangu ndakatomitisa kawife apana kundiziva ngoma you can't trespass nini ndakuwanza timaspice ndikati K6 ndachinja matrikisi ndapula masokisi vakuwanza tidisi nekuti ana missis pamwe nemanesis inini kuti mangoma ndinakarivesis ndine mabad chifila zvimabas ratogopera ndechepinda zvimabad ko vanoziziva kuti ini ndema hardcore that dashboard oyo kuna T Shooter oyo Oh yes. You know what to do mu comment section. Ungopinda ipapa inonziyo Platinum FM iri muno muchinoi. Inonziyo Platinum Vibes podcast. I am your favorite musical host Njondakadzi. I came from West. I am the best above the rest. Alongside Shikiro Gurure Mangoma. Yes, and Njondakadzi and na clash yangere Harare versus Mashonaland West. Harare represented nemkomana nonziye Takunda aka Pondo and Mash West represented na Tawanda aka T Shooter representing Mbare and Mpata Chinoi. You know what to do mu comment section. Unoto Njondakadzi kapana anopisa akantoita collab.
kana kuti woti uyu ndiani chimuite T Shooter here kana kuti Pondo Njondakadzi I'm out peace let's call it a day for today. Aiwa tisati call it a day ndoda collab na uliteni rekuti poto kwete rekuti Pondo aiwa collab na T Shooter togadzira musatye anenge ari mawo anasiri mafanta make maplan because at link in my church man. Yeah man. Respect to Njondakadzi. Yes sir. Nzishikiro guru. Yes sir. Yeah man.